Hama dzadiwa ndadzoka zvekare ndine update yekwa Jacob Ngarivhume uya wekusungwa mazuva adarika ayo achiudzwa kuti zvoni nenyaya dzimwe dzanga atadzitadza chinchi munozoti Jacob Ngarivhume munhu wekuti anogara achingotorwa apa iko zvinezvi tiri kutarisa kuti ane mazuva anokwana kuita 73 ari muremand. Saka nyaya update iripo yandiri kuuya nayo iri kunzi opposition transform Zimbabwe leader Jacob Ngarivhume will tomorrow appear in the High Court for a bail ruling hearing. Ngarivhume, a fearless activist, is facing charges of disorderly conduct and participating in an unlawful gathering. Zimbabwean opposition parties and civil society organizations operate in a repressive and restrictive environment resembling the colonial era. Nyaya iripo ndeyekuti vaNgarivhume mangwana vanenge vachipinda mumatare vachino apila nyaya dzavo pabail hearing. Ndo nyaya dzacho dzine dzichiitika vanenge vachiita vachifambira nyaya yavo ku High Court. Ndo nyaya yandangoti ndiuye nayo ndichikuzivisai hama dzadiwa.